Marriage officer ano bata vesi zvisiriyo ano tikudi. Kana marriage officer vachita vachitidzidzisa isusu kumuchato vanoita as if isusu vanhukadzi tisu tinofanirwa kunge tichidi tichibatsira varume vedu. Of which that's not the thing, the instance of that scripture. Asi imi mai vhurumuko Pastor Baloi chavanyanya kutsvagirai I muri kunzi imi mai ramba kuti hakuna vhangeri yakadaro. Okay. My vhurumuko vaiti vhangeri ronetsa. Pastor ndozva makataura. Okay, pane mubvunzo wangu wandaibvunza asi ndakatopindura. Mubvunzo wangu wanga uri wokuti pana Kristu akauya kuchechi handiti akazvikwanisa chechi hainambovhere yadzidzisa Kristu handiti saka ndaibvunza kuti kuna Pastor Baloi ko ichi chidrama ichi varume muri kuchitadza sei sei tichingokurei mudzimba umu imi muri vavo vana Kristu. Yeah. Saka saka mai vhurumuko muri kuti imimi murume ndiye akutokubatsira imimi madzimai ari kukurira sei varume aya ndozva muri kutaura kuti madzimai ari kukurira sei varume handifunga kuti varume vangadavo kuidaira nyaya asi isusu tiri kuona kuti marriage ichiparidzwa haina kuparidzira murume kuti imi varume isai vakadzi venyu pasi penyu. Marriage yakaparidzwa ichinzi imi vakadzi zviisei pasi pevarume venyu. Kureva kuti chechi yapatsanurwa nepakati. Kureva kuti Mwari wanga asina problem nemurume panhau yeauthority. Wanga achitoona achivhengedzera mudzimai ndiye ainzi inda pasi iwewe saka iye mukati varume vari kumboenda sei pasi muri kuda kubvisa responsibility kana kuti muda kubvisa blame. Blame haina kuswa kumurume naMwari. Blame yakaenda kupi? Zvikanzi imi vakadzi zviisei pasi pevarume venyu kuroti vakadzi vakaonekwa vaine problem yekusada kuzviisa pasi muri kuona pana nyacho. But my vhurumuko mataura zvinhu zvakanaka. Muri kuda kunzvenga zvakare nyaya yekuti icho chinosaka musade kuenda pasi chii. Imo hamati varume sei vasingadiwo kuenda pamusoro. Muri kuona pana nyaya yacho. Ndiyo nyaya iripo. Mwari ari kuti vakadzi ngavaende pasi. Vakadzi vari kuti varume vari kurambirawo kuenda pamusoro. Kureva kuti vakadzi havasida kutora mhosva yekuti tinoda kuenda pamusoro. I'm sorry, my son. Tokuzai. But kwanza utokutaurira mukaipinda mairi. Tokuzai. Idare rakakosha. But muchaona kuti pane mazwa atoda kuti tinzwe kuvakadzi. Baba mafuta ndine urombo. Tinoda kunzwa kumadzimai kuti pane mazwi matatu akabuda mavhesi matatu airatidza kuti church haisi kuziva kuti relationship yemukadzi nemurume ndeipi according to standard yaMwari. Patakazobata nhau yemaidi pane mavhesi ataibata kuti pari kunzi heupuka hapasi kutaurwa financial hapasi kutaurwa ally military ally kana kuti social ally hapasi kutaurwa equal partnership pane position inotaurwa ichinzi maid naMwari. Ndokusaka takazonoona mazwa takanobata kuna Genesis ndoimwe vhesi yacho ichitaura kuti Sara nezvaaitaura achiita kuna Abraham tobva tazonoibata kuna Peter tinoda kuti tinzwe kuti description yeresponsibility kana kuti role yemukadzi mumarriage mubhaibheri yakanzi mukadzi ndiani murume ndiani pane mazwi matatu akabuda mavhesi matatu madzimai kana muchiri kurangarira. Okay. Teacher vanenge vaihakira nyaya regai tivanzwe. Maibata here nhau yatinayo? Nyaya minayo ndakainzwa asi handisi kuziva kuti izvizvi mamuri papi nayo. Chiri kuda kuti madzimai vataure kuti
vakanzwa kuti jokorai kuti muswe sand. Saka mai vhurumu kuvanga vachiti vakanzwa kuti mukadzi akanga achinzi ndi maid servant kumurume wake. Ndokubva vakuti varume vanotadza nei kuzviita izvozvo. Isu tikati Mwari haana kupa problem iyoyo kuvarume akaipa kumadzimai. Patadzoka kunyaya yekuti vhangeri yakati kudi yaiti murume nemukadzi vanofanya kurelata sei. Ndobva tati pane mavhesi matatu atakaverenga. Mavhesi iwayo aitaura kuti ofisi yemukadzi mumarriage relating nemurume yakamira sei. Saka ndo contribution dzatiri kuda so far. Ndakaona kuti Mwari vachigadzira mukadzi kubva pana Adam vakati in help. Ndobva musesa ndepadzidziswa nyaya yandakatoonawo neimwe dimension yakanga isina kumbobuda kuti mukadzi mamarriage officer atinawo vanoti mukadzi murume kana ari ega haana chiba haana chiyamuro ari kutoda munhu anomubatsira as if mukadzi ari kuuya achisvika achi add value my tenure past achi add value kumurume of which murume akatokwana akadaro ari kuto addwa value mukadzi saka mukadzi as an help ari kuya kuzosevha ishe wake ngatoperere maoko ende maoko abowanda maoko acha awande foot because mumwe anenge akuti muri kuona manje zvavari kufurirana munomba pane zvimashe zvekufara mafurirana vari kuita munomuka zvimashe zviri kufara zviri kuombera maoko saka ndochinhu chekutanga kuti Adam anga ari Lord kuna Eve kumukadzi wake Eve takazoona kuti it was in aftermath situation the woman was a maid servant to Adam the man which means the man was the Lord to the woman mune verse here inotaura kuti murume akanga ari Lord because pana Adam nemukadzi wake ho Lord hauna kubuda zvakanaka wanga wakavigwa mumazwi kuti any help patakazoona mamwe maverse akatiratidza pachena kuti chokwadi murume ndi Lord kumukadzi wake. Pane verse here pana anayo angabatsire mudzidzisi. Mudzimai tuda madzimai all the time. Vapei vacontribute. Genesis 18 verse 10 to 12. But takati tichitoida kuti tipruve mazwi emupostori patakaenda kuGenesis 18. Mai nyenya derera vavachida kuti vape. Pane vesi yakanaka zvikuru yakazenge yakuvhurwa mupostori achidzidzisa nyaya iyi. First Peter chapter 3. Kubva paverse 1 zvapo but ngande paverse 5. Paverse 5 ine 6 ndopayakazotsanangurwa zvakanaka. For after this manner in the old time the holy women also who trusted in God adorned themselves being in subjection unto their own husbands. Even as Sarah obeyed Abraham, calling him Lord, whose daughters ye are, as long as ye do well and are not afraid with any amazement. Alright, mdzidzisi mndofunga vesi mainzwa. Mungati mimi, because pane mukana kuti tine vakadzi munomu vangarambe kuti haini zvekuti murume wangu aite Lord. Kunotori kurwara chaiko. Ndingatobuda chechi yacho. Ngazvigare kana denga racho ringagare zvaro. Ndikukutaurirai mweya uyu wakabva kumwe wenyika wakatanga pana Eva. Ndo wakadonedza munhu wekutanga saka makaona patakabata chapter 3 verse 17 of Genesis. Takaona Mwari achivava kuti how did you listen to your wife? Wateerera mukadzi wako sei? Because wanga uchifanira kunge uri Lord wewe kumukadzi wako. Mukadzi wako achiteerera Lord. But Lord akutaurwa zvekuita na maid servant. Saka tinoda kuti tione kuti mudzidzisi vanogona here kutibatsira kuti vakadzi vavo vanogona kuramba kuti amurume wangu hangaite Lord. Takatarisa First Peter chapter 1, chapter 3 verse 1 to 6. Mungati mimi vakadzi vanenge vakundikana chi paverse 5 ne 6. Pose mukana wacho uripo vanotoripo vasingabofa vakazvigona izvozvo. Tine vakadzi vanogona kutadza kutora varume vavo vachivaidza malord avo. Chii chinenge chavatadzisa mukatasa verse 5 ne 6?
Ndikona kuti kuti chinenge chavatadzisa inyaye kuramba kuva in subjection kuva rume vavo. Ndokutoramba kwacho. Tikuda kuzo chinenge chavatadzisa kuti in subjection ichi. Takachitaura muswe sandi. Ndiana angade kubatsira mudzidzisi maivhuru mukuva ari kuseri kwenyu. Chinenge chatitadzisa ii zvakanyogwa pana verse 5. Zvanzi for after this manner in the old time the holy women. Yes. Saka pakuta holy women, as long as you're not a holy woman you won't be able to do this. Ma holy women ndo anozviita chete. Because verse ichiverengwa ka yati iyo for after this manner in the old time the holy women also who trusted in God adorned themselves being in subjection unto their own husbands, even as Sarah obeyed Abraham calling him Lord. Kureva kuti if you are a holy woman who trusts in God you will not find it problematic to be in total subjection under your husband. Tikaona uchiramba kuita servant kumurume wako, number 1 you are not a holy woman, number 2 you don't trust in God. Maona nyacho kureva kuti nauye kuti ngati zviise pasi pevarume vedu haisi kuda vakadzi vese hanzi ya varume vanakirwa layo varume vari kuti yes chabvondoka vakadzi vese havasi kutarisirwa kuti vaite marume vavo semalodhi avo. Vakadzi vapi vari kutarisirwa kudaro? Holy women vakaita sei? Who trust in God. Saka ukaona mukadzi wako achiti ndezvako Fred, ibvo wangoti you are a filthy woman who trust in the devil. Because kana munhu asingaite trust in God ka anotrust in who? In the devil. Saka chiri kunyanyodiwa kuti vakadzi vave in total subjection kuvarume vavo. Vachieva edza madzishe chi chiri kudiwa chi kuti vave holy. Beto yeda ise kuti tiparidzire vakadzi kuti zvise pasi pevarume venyu vaedzei madzishe. Tiri kufanya ungo raise holy women who trust in God. Tikatodaro tatopedza. Tikawana ma holy women hainetse nyai. Kana uri mudzimai kana kuti kana uri murume ari paside nemudzimai mubvunze kuti are you a holy woman. Umuti takatarisana ne verse 5 ne 6. Haikona kuti ndiri holy woman. Pane ma verse ari kudiwa. Ko overflow go. Tine ma holy women here pasapo. Live streaming church. Do we have holy women who trust in God? Pastor Baloyi, muri kuona here kuti Sara abva aitwa example ya holy woman who trust in God. Shikanzi Sara chasakanzi holy woman aiti ishe kuna Abraham. Ndo ya mazo furisa imi. Kuti Sara aitoti. Akaona Abraham otishe wangu. Baibiri katanga ari mukadzi mutsvene. Kureva kuti utsvene hwemukadzi hunoonekwa pamurume wake. Kana murume wako asati akupupurira kuti uri mutsvene. Apostle wako ndiri kunzwa maongera ekubonga. Saka vakadzi vari kuti iyeyu yatipupurira uyu ndezvake ndopupurirwa namwari wangu. Ndakati kutaurire pawakapinda marriage ka uri mukadzi wakatotsvaga nokupupurira. Bhozi chechi zvayakaita ka haisi kuita kudeka ichichipupurira yega. Ichaenda ichipupurirwa nemurume wayo. Alright. Idimoni ratiri kudzinga iri. Dimoni racho pasta ka haridzingwe nekudzi out. Away dimoni. Iri dimoni. Idimoni rakasimba.
nekuti nema president nema governor vari kuri pusha demoni ro. They are taking away the authority that God placed upon the man of the family and putting it in the hands of the woman. The end game is a disaster. We will live in a world that is disastrous. Urikuona panya njiri kutaura. Yeah. Zvekuti nyaya tiri kupusha iyi kunyange mukaivenga zvakadi. Muchaona kuti pasi panapa kana zvikanzi zvaoma zvakadi. Hapasi kumbofa pakawanikwa mafemale presidents even anosvika pa 20% in the whole world. Vachinzi toda kuti mapresident ave vakadziwo nekuti vakadzi vanotogonawo kutonga nyika. Hazviti. Tarisai muone kuti kwavari vakadzi vacho vakawanda vachinzi mapresident vachinji vacho maprime minister ari pasi papresident. Sezvakaita Angela Merkel kuGermany neuyo kuEthiopia. Nezvaka zvakaita Margaret Thatcher anga ari pasi pe the British monarchy. Vanozviziva vanhu even vachirapaka. But something chine chiri mavari chovataurira kuti akangoendega ipapa it disaster. Sei vari kumuita chancellor Angela Merkel vasingamuite president. Vanozviziva kuti it disaster.